Dumela bakulu, the Nyame Tijan is back kungemsana nda uya pano nasi ndine nyaya imwe yakakosha munozviziva kuti nini ndinogara ndichifambira nyaya dzine mukosho mukuru. So panapa ndine nyaya yekwa David Coltart uyo meya weBulawayo ari kutaurawo nyaya dzake achitaura kuti inini handina kuita zvekufojeredzwa naChamisa kuti ndipinde ndive meya, asi Chamisa akatonditi ita basa reumeri. So panapa painterview yake yaita kuHeart and Soul uko ndabva ndangotora zvekare akaningirikinwa papost yakaiswa naUpuwe akanyora akati the Bulawayo mayor David Coltart said that it is not true that he was imposed by Nelson Chamisa to become the mayor of Bulawayo. Coltart said in an interview that he was asked to do the job, not imposed. He also mentioned that he was asked by many stakeholders in Bulawayo to become mayor and received more votes in his ward than Chamisa got, adding that ZANU-PF didn't even put up a candidate against him when he was elected by the councillors. Kakuzvifonera karipo zvako because unoona ndogara ndakaudza vakawanda mviro dzekupera mupolitics kunetsana neanenge ari leader panguva yacho zvakaitika kubva kudhara vana Coltart vanani vesava dzanga dzitongori shiri kudhara. Isusu mupolitics dzeopposition idzi vanhu vetatongoziva isusuka taitongoziva ana the late ana Joshua Nkomo ndo vanhu vetaitoziva kuti aiwa madhara edu handiti tobva tabva ipapo tikabva tangoziva ana Morgan Richard Tsvangirai munongoziva mese mudhara Tsvangirai ndo vanhu vanga vari vanhu veopposition chacho. So pakuzobva kuna Morgan Tsvangirai ndo pavakasiya varecruiter vanhu vakaita sana Nelson Chamisa. Of course papane rimwe team ana biti anani vanga vatori vanhu vekuti vahombe paage kuna advocate Nelson Chamisa. Even kana mupolitics vaifanira kunge vari vahombe vese Arthur Mutambara nani, but munongoziva zvakaitika vakatotanga kutoita against Tsvangirai wacho achiri mupenyu. So ndo pakabva vatongosiyiwa nevanhu vakadaro vanza havasiye vakadaro vakatireta kuti mapolitical party twawo but zvakashaya basa zvese ndo zvinhu zvakaitika ipapo. So apa manje tiri kuzoona kuti vanhu vakawanda manje vanoda kutraya kudzidzirawo kuita against Chamisa, vanhu vakaita sana Monzora vakazvitraya zvikatadza kumeka sense. Ukangobudikira uchitaura zvinhu zvina musoro about Chamisa vanhu vanotanga kukudhauta. Ndo like situation yatiri kuona itika kuna David Coltart panapa kuti inini muward mangu inini ndakatozovhoterwa ndakaona mavotes akawanda kutodarika aChamisa acho muward mangu. Unoziva politics dzemuzima uku opposition iwo as long as iwo uri against Chamisa kana kuti ukada kupinda iwo usina kubhekwa naChamisa wacho unenge utori shiri mupolitics.